guys ka kuseka nhamo serugare mozachi guys kune zvinhu zvisingasekesi asi unozongopedzisira wasekawo zvakanyanya guys nyaya ndainayo panapa sekuti ndaita kuti kune zvinhu zvisingasekesi asi unozongopedzisira wasekawo nenyaya yekuti zvinhu zvacho nazvo zvakudii zvozongokutuma wega kuti useke tisati ndapinda munyaya yangu guys ka toda kuti kwazivai mese munofara here guys kuri sekesi kwamuri isi kunoku hati right kana muri bo imiwo ndinofara nyaya ndinayo yakamira yakadaiwo hati munoziva guys pane zvinoitika parufu zviya munhu ashaya akungovigwa zviya anoenda akasumudziwa zviya haiswi mumota anosumudziwa nevanhu kana 6 ingoenderana kuti vanhu vangani 4 here kana 6 sando yatambika pavachimbiwa handiti then munhu uya akasumudziwa ari mukofini vanhu vachifamba sa pakaita pane kachibridge ani muri kuona picture yandaisa pasaidi pai pakaita kachibridge then vamwe vadarika ava vechitunha vakudarikawo pachibridge then ndobva vadii chibridge chacho ndobva chadonha ivo ndobva vadonhawo pasi kudai guys ka pakaipa ndine kavidhio kachona saka anoda kakuona kavidhio kacho unongondiisira message kuwhatsapp ndokukanira kavidhio mozvionera mega kuti he hapana musha vanhu vadonha kuzvambuka guys kuzvambuka pasi vakatakura kofini kudai zvinhu nazvo zvinodii zvorwadza zvorwadza guys asi zvinhu zvinongoti zviri funny like maitikiro azvaita so sandoda kuti muzoona kavidhio kacho munongondiisira message whatsapp ndokukanira kavidhio sachazoitika chekuti ndazoenda kucomment section ndobva ndatorawo mascreenshot kuti vanhu vandoona kuti vanga vachitaurawo kuti chii nemaitikiro azvaita vamwe vachiti hamufiwi ari kuramba kuvigwa vamwe vari kutiwo mufe uyu afa kaviri vamwe ndo vari kuti pane vanhu vakasumudza patori nemunhu akadii akauraya vamwewo vachitaura kuti ari kudawo kudii kuinda navo vanhu ivava vadii vadonha ari kuda kuti vaende vese vamwe vari kuti mufe akadii akatsamwa saka ndonyaya ndangoya nayo guys ndida kuti muwe kana muchisekawo guys munongotongosekawo tose muzvionerewo guys nyaya yachona inorwadza zvayo inosiririsa but iri funny like thank you guys ndonyaya yandangoya nayo ndichitenda vese vakasubscribe to this channel chiti thank you guys nesupport yamuri kupa muri kudadisa channel yedu iri kukura manje tinoita kupindawo mu2000 subscribers nevasati vasubscribe guys ndichiti ndinokumbirisawo nerudo rwaMwari mukubayawo pakanzi subscribe apo then mobaya notification bell kuitira pese paninouploada latest video guys hamudarikiri. Thank you for your support.